Former MP wekumakoni obuda achifumura zvakaita kuti azovengana pamwechete nekunetsana naadvocate Nelson Chamisa. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pari first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare. Tonamba tichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndiri kuuya panapa nenyaya yandiri kusangana nayo paCOZWVA. Pane muchinda uyo ari kutaura ari kunzi wekumakoni angari MP weikoko ari kunzi ari kubuditsa zvinhu zvakaita kuti azonetsana kana kuti azotadza kuwirirana neuva vaimbova mutungamiriri webato rinopikisa zvematongerwo enyika vaadvocate Nelson Chamisa. So nyaya yakamira yakadai iri kunzi businessman and former Makoni Central MP David Tekeshe says he crossed lines with advocate Nelson Chamisa after realizing that the former president is in lithium transportation business partnership with Mnangagwa. He said Nelson is compromised. He is a puppet of CIO system and he is playing games for money. Ndo mashoko ari kubuda panapa achitaura kuti aiwa takatoona kuti zvoni muchinda uyo ari mu business ravanotoitisana pamwechete na president Emerson Mnangagwa. Saka ari kuti ndo zvakaita kuti azotadza kuwirirana pamwechete naye. Asi ndiri kuonawo vanhu vakawanda vemuZimbabwe vari kuzokomenda onyaya iyo vachiti Chamisa would have been Shabangu or Monzora in the day but he refused. Don't believe anything you hear. Vamwe vari kuti the word former is now confusing us. Urikumboti kudiko. Vamwe vari kuti what's wrong with the two being partners in business. Vamwe vari kuti Chamisa was brought long back, that's why he's not fighting anymore. Vamwe vari kuti Chamisa worked as ED lawyer in many cases with both of them before they became leaders. Ameno kuti vanhu vakazosvika pakuvharwa rini. ED created his opposition way before he became president. Wakamboona kupi lawyer anoita party isina constitution nema structures. Mumwe ari kuti zvine basa rei, there is business and there is politics. Mumwe ari kuti uyu mwana wake ngoni akandinyudza mari yangu imbavhaidzi. Mumwe ari kuti that's his business, we don't care, we buy and sell things to ZANU-PF people. Last time I checked, it's not a crime. If Nelson Chamisa is doing business with these people, let him make money. Vamwe vari kuti who Chamisa does business with is none of our business. My problem is that Chamisa played to Mnangagwa's script flawlessly before, during and shortly after the coup. I personally think Chamisa is playing to Mnangagwa's script even now. Vamwe vari kuti so who is not compromised? We are compromised right from our homes, marriages and relationships. All we want is leadership that's capable of leading a nation to success with its people having the best meal of their choice every day. Vamwe vari kuti you must really love the word former. Who is the former here? Vamwe vari kuti pamwe ichokwadi masigns ekuva an agent aripo akawandisa hawo. Vamwe vari kuti waga wakaviga here wewe wakuda kumuka kupi. Vamwe vari kuti it's not about hatred, it's about politics. Vamwe vari kuti izvi anozviudza ana soro jena kurungwe. Vamwe vari kuti the guy is compromised even with all these mafia boys. Vamwe vari kuti why you still call him puppet while doing business with Mnangagwa, not a man from America or Britain. Vamwe vari kuti that's a blue line just to tarnish righteous God-fearing Nelson. Vamwe vari kuti Chamisa who turned away leader of the opposition post. Vamwe vari kuti opposition politicians are full of deceit. During the GNU era, his trucks used to ferry Alpha and Omega products.
vamwewo vari kuzobudawo panapa vari kuti Tekeshe lost relevance way back. Makoni Central is now under Sangandira, and from day one this did not sit well with him. This is stupid politics from a guy who thought he would maintain power. Ndo mashoko ari kubvawo kune vamwe umwe vari kuti be wary of everything. Your account sent to Blockview by people that tired of propaganda shit has always gone around. Each time the CIO want to fight Chamisa, you think if he was in a deal with ED, why make ED switch so much for legitimacy? Right now he would be the official VP if it's mumwewo ari kuzobuda ari kuti zvoni kana mapera makuda kutsvaga relevance muda kumutsa makeria enyu politics akasoparara kudhara amakazvipedza mega nenyaya yotengesi. Ndo nyaya dzimwe dziri kutaurwa nevanhu vakawanda veZimbabwe vachikomenda on nyaya iyoyo yekunzi Chamisa anoshandidzana nana ED Mnangagwa anzi matrucks ake anotakura zvinhu yanotransporta lithium yana ED and stuff. Ndo nyaya iri kubudika ichitaurwa panapa na former MP wekumakoni Central. But muZimbabwe takada kutarisa nyaya iyi tiri kuonawo zvekare kuti muZimbabwe munomu dziri nyaya dzebusiness. It's very rare kuti ukwanise kuona kuti ndingada business anenge because as long as uchirana business aukwanise kuchuza customers anotenga because uyo chaunongochida imari and iyoyo aisi secret. Tikada kutarisa even vanhu vakawanda vanotoenda kuchurch vanozviti maChristians vanozviti havajikidzane nezvinhu zviri ungodly, but ukatarisa anenge achirana tuck shop ari muChristian kudaro anototengesa maproducts anogadzirwa nemamuslim. Most of zvizhinji mazepi anogadzirwa navanhu vanopinda muslim havasi maChristian, but anongoenda achihoda achitengesa nyama chaiyo inge ikatonzi halal kureva kuti yakaurayiwa nenzira yechimuslim isiri nzira yavanofunga ivo yechiChristian, but munhu anenge achihoda achitengesa achitoita business, but haazobuda achitaura kuti izvi zvakadai so saka handisi kuzodai so. So dzimwe dzenyaya dzakawanda dzine dzichitaurwa, but politics muZimbabwe dzine maonerwe adzinoitwa nevanhu. Vanhu vachiri nemafungiro avo avari kuona politics kana zvematongerwo enyika akatosiyana nekuti because even mafungiro evanhu ndeyekuti vanhu vese vanoita politics vanofanira kunge vakaremberana mugano avaonani vakavengana. Ndo politics dzichiri kufungwa nevanhu vemuZimbabwe. But ameno muZimbabwe imi munoona sei nyaya iyi atingakwanisi kukuudzira imi maonero enyu. Ndataurawo pangu maonero angu nemaonero evamwe vanga vabudisa nyaya yawo panapa ndaisa kwasara kuti ndinzwewo imimi kuti munoionawo sei nyaya.